Marisei, marisei, guys. Kurisei kwa muri kose. My name is Nora Ngwari. Vanyuanu iso chango tango shkapano. Please subscribe my channel. Welcome to my channel. So, guys, nasta tikura tize kukaruveta munzungu. Takapeza kusakura. So, takukaruveta ka anditi. Muna shumakonde shushushuna nzishishu. Waiti shushuvanu wa shinji. Manu kwa shito shichika wa mwajani shito uya. Saka papa tukaruveta munzungu. Zeri mwena zeru pazana sobuda shakanaka. Kutazuchiwa na kuchiberi kamanzi. Kujitaso like wakufukira manji. Wakasakura nzungu paya. Wapeza kusakura paya. Mufa mapinza geji. Mufa mapinza karuveti yenyu pakati. Kana makaruveta kudaiwo aiwa kanzungu dzopadzana tsobereka tsonatsoita saka papanda tinokuratidza nasi chikaruveta nzungu dzedu dzinatsobuda zvakanaka naka kuti kana takowa tozoita tichikuratidzai kuti takazokowa. So apa pane nzungu uko kuri green uko mapfunde. Mapfunde guys, unonga achidzura-dzura sora rinenge rasaririra-saririra pakati apa karfeti riko yayo neipapo ichirovaro. Saka papa iri kuenda uko handiti muri kuona. Aiwa havana vachiri kukariveta, ichiri kukariveta guys, vachiri kukariveta. Kwakuona ndima iso yepera, panenge paine nyaya. Chiri kukariveta. Chiri kukariveta munzungu. Nzungu dzedu dzibude zvakanatso nakanaka dzakanatso chena guys. Anditi muri kuona uchiita uchidzurira dzurira unongozoti kana uri wakabata kamera yachona manje zvinenge zvaunetsa kuti uzvizvitora but ndini ndinenge ndinayo ndiri kutsvaga kamera hombe guys kamera hombe vanoda kunditengera kamera because ndiri kushandisa foni yachona hei mawani chaiwo chaiwo. Saka papa muri kuona apa vari kunobuda uko kure kutorapo uchitira uchifamba kunango chirikodzo saka apa pavachadi vari kutena kuti achidzoka nzungu dzese dzofanira kupera nhasi kukarifetwa anditi dzofanira kupera nhasi aizvi tinozviitirei kuti kana tasakura tozoisa karifeti padenga tinozviitira kuti nzungu dzedu dzichiwana kunatsobereka tinenge takuchifukira nzungu rese sora reta kuvharavharavhara munzungu nemunyimo zvisine muchibage tinokariveta chibage tinokariveta nyimo. So nhasi tauyedi kuti tikuratidze kukariveta nzungu dzedu anditi maona vari kukariveta munatso munobva manatso china munatso buda zvakanaka nakanakanakanaka muri kuona ndokariveti yedi ichi ninge chirova irese sora ninge rasarira pakati nepe richirova richifukira richifukira handiti muri kuona manje zvonatsobuda zvakanaka naka mona dzobudzeti dzakanatsoita green green icho chibage cho chiri kumberi ko chinzi chekumashure zvacho bati chakutoita ndomandaisakura muya guys imomo mavaita hausi kutema nzungu here hausi kutema nzungu here ndimomo ndomakukarivhetwa guys thank you.